Tinokukwazisai mburi yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi erari mwezuva. Nhasi katati timbokuunzirai vanhu vemasvingo. Munotondera ndichikupai Abero Mauchi, munotondera ndichikupai VZ kwese ikoko takasvika. Nhasi unovauya muHarare, saka todiko nevanhu vemasvingo. Ivo muri kuona kana kuti vamuchaona vadzidzisi varairidzi, asi ukatadza kunyazozviona unototi amenogenga reguka. Andrew Neshamba ndozita rangu. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe back to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mune munhu rompo ambaive muno kana mama musimo ndokuuraya kana musina kubika sadza ndinouraya mai ndina basa nengozi ira kampani inodini iro guka ine shuga iwe mutoriro une uchi here usingambosi tazouya nhasi tichiti siya zvinodhaka. Ndatikudiniko? Siya zvinodhaka. Ndatikudini? Siya zvinodhaka. Ndatikudini? Siya zvinodhaka. Ndatikudiniko? Siya zvinodhaka. Muzimbabwe, Muzimbabwe muno. Muzimbabwe, Muzimbabwe muno. Muzimbabwe, kana tikataka tichidai Muzimbabwe, kana tikataka tichidai Muzimbabwe muno. Pesu akomana, Pesu akatora zvinodhaka, zvikamupa shirindi chekukwira padzawaraiti nakustika pasiti zokufirapo kuri kwedu kuVitori kumuzinda uko kuri kwedu kuVitori kumuzinda uko watinovenga vanotya nekubata zvinodhaka Vitori zvinodhaka siya Vitori vakomana vanoiteiko vanongataka mwanake kudonda kukashura ganya ndokudini neko ndokukaregedza ndiko kudiniko ndiko kutora guka mbanje dombo mutoriro wazvikandira muchoto ndiko kuzviregedza zvinodhaka siya zvinodhaka zvakaipa vakomana zvinodhaka zvakaipa vasikana nekuti upenyu utano zvinoparadzwa zvinodhaka siya
tira kana totendeuka twaita mukanya kukanyaira kunenge kusvikidza mupango zvinotaka siya zvino reveiko ndiko kutora vanobatwa nezvinodhaka tichiva yendesa kuri rehabilitation center nyikayo kadzika nyika inovakwa nevene vayo chivanhu chedu chekusaka chezvinotaka vana Zimbabwe yogadzirika todzokera pachivanhu chedu chekusaka chezvinotaka vana Zimbabwe yogadzirika todzokera pachivanhu chedu chekusaka chezvinotaka vana Zimbabwe yogadzirika iri ndiro basa varume kuitana nezvinodhaka ndiro basa varume zvinodhaka ngazvisvire ndiro basa varume kuitana nezvinodhaka ndiro basa varume zvinodhaka ngazvisvire kuitana nezvinodhaka ndiro basa varume zvinodhaka ngazvisvire ndiro basa varume kuitana nezvinodhaka ndiro basa varume zvinodhaka ngazvisvire ndiro basa varume Aimbia varopi? sekuru varopi Irirewo kati. sekuru varopi What is your runaway? kudhakwa kunokukondesai kufamba Your runaway is a fast forward. ndakazviramba zvemutoriro mbanje neguke Wait for me, baby. Wait for me. Wait for me, baby. ndipo vamunozoti vakanga vakazoti vana vadi Wait for me. imi murimi munotanga heru Wait for me. Hello. Right, zita rangu ndi Desmond Mashanga. Nditiona takadai so tiri group reMasvingo Teachers College. Right, group redu iri ndere folk. Main theme yedu ndiye kusiya zvinodhaka zvakaita sembanje, guka, mutoriro nedombo. Saka tiri kuti vana vemuZimbabwe ngatisiye zvinodhaka. Nokuti zvinotikanganisa utano, zvinotikanganisa even mararamiro yedu. Saka tiri kuti takasiya zvinodhaka. Nyika yeZimbabwe inoendera mberi, nyika yeZimbabwe inobudirira. Ndatenda. ini ndinoitwa mudya nembwa Patience ndichiekita ndiri mbuya Robi. Tiri kuzama kutaura kuti vanhu vari kubatwa nemitoriro kuti vari kushandisa zvinodhaka havasi vana vadoko chete, kunyange nechemberi dzimwe dzemumarani nyangwe dzemumadhorobha dziri kushandisawo mitoriro zvinodhaka zvinozokonzeresa kuti vanhu vakona nemudzimba. Musati maenda ndiri kuona vhudzi renyu rakanyatsochena. Chiko chamamboisa mumusoro menyu? Omo maiswa Colgate. Okay. Saka zvotongotora tete brush kwakutogeza. Kutongogeza zvafa zvato. Iyamboigadzira makeup idzi ndiani? Ndazvigadzira. Ore, pakuchuzana kuti muti taakuita chikwata chakadai so toziva kuti institution yenyu nemastudents hobo, chii chamaitarisana kuti muzoti aiwo uya kwedu? Isusu chataitarisana takangoti munhu wese ngaite tobva tazongosarudza best actor angagona kuplaya panzvimbo iyoyo. Okay. Hello Zimbabwe. Zita rangu ndinonzi Gono Alfred. Vanondiziva vanokwenyana. Ndinonzi guru reva guru rokumasvingo. Nechikwata ichi, this is our African folk atinoti makwaira pachivanhu. Vakomana navasikana ava vane hunyanzvi hwakanyanyisa mukuimba. Paepisode iyi yatakupai kuti pakambo aka tatakanyanya kutarisana nekusiyana nezvinodhaka. Taishandisa makwaira awa ari echikaranga. Saka mazwi mamwe ataitaura umu chikaranga chakadzika but
tichida kuzama kubudisa pachena kuipa kwezvinodhaka zvakaita sana mutoriro vana mbanje izvo zvatiparadzira vechidoko vose. Tinofara kuti pagrupu iri ndevechidoko hapana kana kwati adarika 25 years asi vese vakubudisa kuti zvinodhaka zvazvibatwa uye navo vakugona kuzvishandira vachishandisa unyanzvi kana kuti maskills avanawo kuburikidza nekuimba through performing arts. So tiri kufara tinoti tandadzwai nezvatiri kubika seMasvingo Teachers College. Inozikamwa zvakanyanya nekunzi gango inokanga, ndo yakakanga vakomana nevasikana. Chero mukatipa dzimwe mhesva mikono dzamunoti hadzikangiki, tipei hedzo tinodzigadzira tigodzitasanura. Wenye anokoneka inomufaro bhuru. Andofunga manzwa bhuru richitaura hanzi tinge tiita nechikaranga. Ini ndobva ndati musha hauna haranga here uyu. Ndo chinongwa chatakati nacho muzora nhasi mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Ah!